Tight waisa paycheck yake akati mune kodzero dzekuti venga nekuti hatifi takaukumirai anything kana regerero chairo aisa 14,000 US dollars yakaitwa muna September 2024 uko guys baba Tencent varora musikana wavo anonzi Tariro. Guys, true love exists zvachose. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Pana wangu achivunza kuti baba Tencent vanga vasati varora here. Aiwa vanga vakamborora asi vazowana rimwe baby ravo riri fresh nokubvisa 165,000 rand kuti varore mudiwa wavo. Vanga vamboti nyararei kubva zvavakabirwa mapeji asi kuripwa kugara havasi kumira. Musikana ari kuratidza kuti ari murudo guys ka apakaipa. Okay, so Tight ati iye mune 100% kodzero dzekuti venga henyu because hatife takakumbira anything chero regerero ndokubva aisa mari yake 14,898 yavakaita muna September. Ya December hatisati tatombotaura nezvazvo. Ati iye zvakare ipapo handimbonyepi zvangu, handidye ushamwari kana kudiwa kumba kwangu, ndinodya cheziya zvandogadzira nefoni yangu nedata rangu. It's not like my company haade kushanda nesu and stuff. Atoriko kuma inbox uku but vari kutadza kutipa mari yatinoda. So ndo zviri kutaurwa naTight ari kuti vanogona kutoita mabrand ambassador so many companies but nyaya ingoripo chete ndeyekuti mari dzavanodeedzera since vava a very big brand dzakati kurei guys ka havasi kumira pavakwira hameno vakadzika. Kana munhu achiwana 14,000 US dollars kumarandiko anogona kutongova millionaire very soon. Apa vachiexpecta zvavo mwana wavo vachigadzira content. Chanetsa ndechekuti vangotaura kuti ivo havadye chekupema zvobva zvaita kunge pane akanangwa. Unobva waona zvakare kuti yes, in as much as people do not pay attention or they say they don't pay attention to things that are happening in the streets, vanotoziva kuti pane vari kurira ndosaka vachizotaura kuti isusu hatipemi amenoti zvezvichipinda nechepapi. Zvobva zvaita kunge pane competition. Kana usinei nefamily inopema haufaniri chero kutombotaura, not even breathe or mention about it. Okay, so manetizens semazuva ese vangoti hey, regai titarise tiri kuteresi zvedu dzungu nepride zviri kuitwa uko. Mari yakatanga kubata gore rino zvakaoma guys. Dema upgrade yenyu life yenyu pamwe chete maybe nevabereki hameno maybe ndozvo vakaudzwawo nambuya Choro. Vamwe vakati I hate vanhu vanoti varangarirwa nedenga they break. Vamwe vari kuti hapana need yekuratidza vanhu kuti unowana mari inoda maturity dzimwe nguva nekuti ukanyanyisa kuratidza vanhu unozvidanira mhepo dzacho dzisiri mhepo dzinovhuvhuta asi vanhu vanogona kungokukuvadza. There was a man angane bhawa aitova mbinga kuSouth Africa uko achifamba nemota dzakapersonalizwa manumber plate akazongotorwa kukanzi kidnap kuti kuda ransom yemiliyoni ndokubva azongowanikwa akashayika mushure mekunge zvakare family yamanya kuti ibhadhare miliyoni. Izvi zvekupersonaliza manumber plate hatisi kuti zvakaipa, tiri kungotaurawo guys kuti hauzivi munhu anokuda, hauzivi munhu anokuvenga. Zvino kana wafamba pese pauri uchiratidza kuti ndiri apo hakuzi here kuzozvipinza munjodzi. Pamwe pacho zvakare unozvipinza pakaipa nekuti vanhu vanoziva kuti chero vakabata munhu kunogona kungonzi toda mari yakati nekuti vanoziva kuti unowana mari dzakawanda. Plus makataura zvakare kuti pane mabhizinesi akasiyana-siyana kwavanobata vari. So munhu akangodhimanda whatever amount zvakare panogona kungonzi bhadharai nekuti munayo. So tiri kungoti isusu guys, let's be careful pamasocialites makuru ekunyika dzinenge vana America, maClemens family machi whatever zvatinoona vana Candace Owens havatomboisi kwavanogara panze pacho, havaratidzi zvakare mota dzavo manumber plate. They try by all means kutoma blare kuti musauone kuti ivo ndevapi asi maybe ndo zvinoitwawo kuZimbabwe.
vamwe vari kuti don't say ananyati abeggars because zvaizvezvi vari kupisa kufacebook and vatorimowo muprice range iyoyo yamaposta apo. Ende mutarise zvakare vana Tari Martin they 390 million views zvinoreva kuti vaita mari. Vana mhosva vakaburitsa again paycheck yake iri $38,000 so this is not new. Tinoziva kuti masocialites ari kuwana mari pafacebook. It's not for everyone to do anything for money. Some people value themselves that they can't trade that value for money. This one can sell the wife for money. That's why he uses his wife for embarrassing content, all in the name of money. So ndevamwewo vane mufungiro wavo vari kuti mukomana anorega mudzimai wake kwai kudiko nechishona ichishona chacho chinotondikunda kukotama wakaisa shure mudenga uchi bvundisa zvinhu zvacho ka. But this kind of pride ine hangu no pembera but mashoko ekutsvinya aya Mwari uyu kudenga ariko hake izuva chete zvekunzi hatikumbiri regerero hatipemi hatidii guys, it is not necessary. Yes tozoti you work hard but zvimwe zvacho hazvizodiwo kudaro guys. Asi mazimba edu pressure ka tinotopanana takatokudzwa zvakatodaro uku wikinero wakatibata uku taiti wakatidzvinya uku kuganza tinokuda guys apa kupanana pressure chete asi nangu pressure ndaramba ini guys aiwa kana pressure ndaramba hatingati gore richitanga tobva tatonzi dzvii aiwa guys ngavasiye prize vachadhurwa muno mukapa okuendeswa kunotorerwa kese kavainako Cape Town kuno mari inotovigwa zvavari kuita izvika zviri riski apa vachigara Joni vamwe vachateerwa nematsotsi. Having cameras in your yard hazvitadzise kuita roboka. Don't give too much information way mbavha dzinenge dzichiona. Mwari anodiwa hake guys, chero waita mari yakawanda ukama hwenyu hwakasimba imimi asi wedzerai Mwari murelationship yenyu zvese zvinobva zvafamba zvakanaka. Ameno maybe gogo chihoro ndo vakaisa protection around you but pakaoma. Zuckerberg akazochinja zvinhu izvi kaizvo respect is needed to your followers. Ko inombokangamwa here Facebook yacho pane vari kutoisa mascreenshot iwaya panodziya. Isusu tinova like tinova followers zvokutodaro pari kuzodadira munhu anokupa like neviewing ndopauri kubaiza last number in life. Never say never. So team Cape Town ndo riri kunyanyisa kukomenta kuti guys mukapa munorura munotyisa ngativei careful nezvatinoita zvakarewo ku Cape Town uku. Vamwe vaisa wavo masters wokuti inini payout 1 ndotowanawo mari yakati ndotowanawo mari yakati. Unoshaura kuti competition yacho ndeyechiko guys. Tese tikungorwira chino 1 kuti tingowana pekudya pekugara vana voenda kuchikoro toenderera mberi because akalife kacho mujoni umu ukangobata chero ka 200 unotogona kutoseva nekanyama kako. Saka haizi kana pressure guys, haizi kana hora. So tikungoti isusu guys maybe munhu wese uGreat Hope ndo ingatova message yedu yanhasi kuti munhu wese uGreat Hope because pane vachatofa negodo chairo. Imi kana zvinhu zvacho zvakaoma. Do leave your comments on what you think.